Nyoka yamabhunu uri sei yako wena? Ndini baba wachirogurei. Nhau dzamuri kuronga idzi muri kudzironga zviri pachekerere navamwe here nyaya dzamuri kuita idzi? Nokuti panhimbe takawanda hausiriwe wega kanyoka yamabhunu, uzvizive izvozvo. Tiri kukonferenza vanhu kuti vanhu vateere gwara ravageza takawandisa. Handiti hazvirevo kuti iwewe vanhu vari kuteerera iwewe chete, vanhu vari kuteerera mativi akasiyana siyana uye madhipatimende akasiyana siyana ari kutaura, ari kukurudzira nhau iyi. Chirongwa ichi chauri kutaura nokuti chiri kungomukira iwewe wakungoudza vanhu kuti zvadai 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 zvadai. Zvinhu izvi zviri papurogiramu here? Nokuti hatisi kuda zvinhu zvinonakira iwewe nyoka yamabhunu nechikwata chako chete. Mukanga magadzirisana ikoko mawirirana chete nezano nana Mnangagwa moti zvinhu zvanaka. Sorry, come to inbox direct. Kana kuti zvinhu zvamuri kuita izvi zvine chekuita here nemamwe mapato, zvine chekuita here neruzhinji rwenyika in and out. Nokuti hatigoni kungoti zvese chero zvavangotaura iwewe tinongoti amen amen tisina kugutsikana. Toda kuti tinzwisise chokwadi chemene mene, nokuti iwewe uri munhu anotaura shuwa tozvizwisisa, but kutaura zvireve kuti ndo zvinozobuda zvese paresults, kana kuti zvinogona kutadza kubuda, zvinogona kubuda zvirizvo, kana kuti mangwana futi zvozobuda neimwe nzira. Saka ndoda chokwadi nyoka yamabhunu chokuti zvinhu zvamuri kuita izvi hatidi mangwana kuti tizonongedzana makotsi. Zvine chekuita here nemapato ese nemativi ese, kana kuti zvinhu zviri kungotaurwa navanhu vashoma shoma votowirirana zvatokwana. Nokuti hondo iyi tiri kuirwa tese, ende kana yenga iri hondo iri kutoda vana veZimbabwe kuti vaipinde. Kana kuri kukambenera programu iyi, kana kuri kuparidzira programu iyi, iprogramu iri kufambiswa navanhu vese and other parties again. ZANU members, opposition members and other. Saka chokwadi chiripo ndechekuti zvinhu zvokuita mamukira kana kuti manyukira zvinoconfuse vanhu kuti ndeipi iri kutambika kana kuti iri kuitika. Handiti muri kupaona? Nokuti zuro ndizuroka Emerson achinzi akanga akutaura nawe kuti Geza uyatitaurira tidini. Hatisati tanzwisisa kuti kupindura kwaakaitwa navageza vakampindura zviri right, zviri pachena kuti taurira vanhu vese nyika yose ichinzwa. Saka apa hatichanzwisisa because hatidi zvinhu zvokuti zvikawirirana navanhu vashoma shoma vanenge vapesana then wowirirana zvoita sokunge nyika yose iri kufara. Ngatiite zvinhu zvinonakira nyika yose macomrades. Nyoka yamabhunu ndataura newe message kuinbox kwako direct. Ndinokumbira kuti zvinhu zvamuri kuita muita muchiziva kuti zvinhu izvi zvakabereka vana veZimbabwe. That's why iwewe inini even baba Geza vakauya kuwanhu because wega iwe nyoka yamabhunu hondo yawirwi uri one. Even vageza avairwi vari one. Even inini baba Chinogura handirwi ndiri one. Even ani haagone kuirwa ari one. Kunotodzokera kuwanhu. Even ZANU PF ine simba rakaita sei, but kana isina nikitini kokasi yewanhu haigoni kuiwina hondo yacho. Even opposition kana isina kokasi yewanhu haigoni kuiwina hondo yacho, nokuti simba rohwe riri mumvura. Saka nyaya dzamuri kutaura wangu zvakunzi chitatu. Saka tisaita zvinhu zvinokonzeresa kudeneka kwemwoyo yevanhu. Ngatitaurei chakonzeresa kuti zvinhu zvifambe kusvika pamastages iwayo, kuitira kuti vanhu varege kubatwa savana vaduku pakuronga nepakufamba. Nokuti vanhu hadzisi imbwa dzokuti dzinonzi mutsureka dzonzi sa dzonzi wo mirai sa. No, ngatitaurei vanhu zvakakwana zviri pachena nhau iyi. Nokuti ezvi vanhu vakutanga kutaura nepasipo, vanhu vakutanga kuningirikira. Saka zvinoita kuti zvidzosere futi mutarisiro dzevanhu, pfungwa dzavanhu kusiriko. Ngatirambe takaita kuti vanhu varambe vari utesva hwepfungwa dziri pamwe chete. Ndakataura ndikati marumwe zuro ngatiregei tanga tinorwira sadza, kana kuti tiri kurwira matageti ekuzikana nenyika, kana kuti tiri kurwira mapost mugovernment, kana kuti tiri kurwira kuzikana kukambena isu pachedu. Zvakangoitwa netimu rakatora hurumende pakabva Mugabe. Ngatiite zvinhu zvinotadza kuti tiri kuitira povo, tiri kuseenzera povo, tiri kuitira povo.
semuromo unogara uchitaurwa navageza. Anditi even iwewe nyoka yemabhunu unotaura zvechokwadi, hazvina kunge zvakaadhireswa pamberi penyika kuti uri spika here, uri mumiriri wavageza here, uri mutauriri wavageza here, but takangozvigamuchira nekungoshandisa njere dzedu toga isusu vanhu. Handiti uri kupanzwisa. Moreover, takatanga kurwisana kwamakatanga kuita, wakatanga uchishaudhana mumagrupu eZanu PF, muchishaudhana tichikunzwa maodhi yako, muchishaudhana tichikunzwa maodhi yako, muchishaudhana ikoko kusvikira pazotaura vachiwenga tikazoona yazobuda yapachena manje waakuchitanga ukambenera vachiwenga, kusvikira pakazotaura vageza ukashanduka ukatanga kusimudzira mashoko avageza. So takafarira mashoko avageza avakanga waakutaura iwe nyoka yemabhunu, ndiwo atakafarira nokuti anga ane muono wakanaka. Even mashoko avachiwenga akanga ane muono wakanaka yekuti nyika yazara mbavha. Anditi that's why tisina kukushora kana kukudzosera kumashure kana kukupikisa. Tine maprevious anotaurwa akawanda atinonzwa nezvako, but hatina kuda kuzvitsvaga izvozvo because tiri kuziva kuti tiri muhondo, tiri muchimurenga. Anditi kana vanhu vari pachimurenga hatiridzirane pfuti toga toga. Saka ndinoda kuti nditaure ndichiti kutaura hakusi kurwa hondo nyoka yemabhunu. Chokwadi chiripo kana vanhu vachironga program ngavabudiswe. Unoona zvakaitwa vageza nezuro vachitaura nation, vakataura zviri pachena, vanhu vese vakabva vadzwa. Handiti so zvachinja some 2 minutes. Saka vanhu vanoda kunzwisisa kuti what's going on, zvirege kuita sokunge zvinokanganisa vanhu nokuti mangwanaka vanhu vanopesera vakutora pfungwa yekuke chini tiri kurwisira bato rimwe chete, kana kuti tiri kurwisira vanhu vashoma shoma, kana kuti kune vanhu vari kungorwira table, vari kurwisirana table tafura. Ndiri kutaura serious because tinomiririra vanhu kana tichitaura tete takamiririra vanhu. Hatimiririri iwewe nyoka yemabhunu zvinhu zvako, kana kuti zvido zvinongodiwa navageza only vari woga, kana kuti vachiwenga vari woga. Tinomirira zvido zvavageza zvinodiwa nenyika. Vageza vakataura zvisingadiwi nenyika hatizvisapoti, but vageza kana vakataura zvinodiwa nenyika semataurira vari kuita pakutanga kubva pakutanga kusvika pari zvirezvi, vageza vari kumira pachokwadi chavo chese, vari kutaurira nyika chokwadi chavo chese. Hapana patinobva shora, patinotapudza because igamba pacharo. Ende murume wayandadza kuti ane zvinhu zvake, haana makaro, ende kumira kwaari kuita haasi kurwira kuda kutonga nyika, kuda kusiya nyika yakanaka. Handiti wazviona? Saka mashoko amunenge makupa vanhu, taurirai vanhu mashoko anoratidza kuti muri kupa varume vakuru nevakadzi vakuru vana nyoka yemabhunu. Handiti wangu tingati but ngatitaurai mashoko anoita kuti vanhu vajekerwe, vanhu vasununguke, nokuti vamwe tiri mumudhu. Saka hatigone kuti uri mumudhu wanzi zvinoti reduce speed, vamwe titori mumudhu kudhara. Handiti dzimweni dzenguva munogona ngemaswededzwa padhuze vana nyika yemabhunu kunzi uyai pano pakona wakomana. Ko isusu ruzhinji rwenyika taswededzwa padhuze here? Hatitarisiri izvozvo. Nyatsojekeserai vanhu. Kazhinji zvinhu zvakaita sezvizvi zvauri kutaura nyika yemabhunu kuti vanzi vageza vazoti nengirikini, kazhinji kacho zvirege kuita kangopisa ngemakuhwa. Ngazvive zvinhu zvinojekera vanhu, zvinobuda pachena pamberi pavanhu. Tagara tiri kusapota vanhu. Hapana patiri kushora vanhu kutaura nyika kuti nyoka yemabhunu akashata. Tiri kutaura kuti vanhu vatevere zvinhu zviri kutaurwa, nokuti tese hatigone kuti uyu ari kuvavata achiti atumwa navageza uyu handiti wazviona. Saka iwe uri kutaura zvinhu zvinenge zvichitaurwawo zvaunongochidzwa zvichitaurwa nana baba geza. Handiti nokuti ivo havagone kungoti pese vataura. Saka taurirai vanhu chokwadi varume, nokuti tiri munhimbe teseka. Zvisaita sokuti nhimbe iri kurwiwa, but kana zvinhu zvikada kuti zvinake zvinonakira vanhu vashoma shoma. Nyika yose inenge ine question mark, ine kuchema, ine kutambudzika, isinganzwisisi. Tese hakuna ari kufarira Mnangagwa, hakuna ari kufarira hurumende yake, hakuna uri kufara nesituation iri kuitika. Tiri kutorwisa kuti Mnangagwa nebato rake ngavabve. Kana Zanu ichibuildwa hayo ikatobuildwa patsva yotanga kutofungwa patsva zvitori nani, nokuti ndo yakauraya inda kusvika patiri nhasi uno iyi. Hondo yatinayo nhasi uno yese haisi yeopposition party nyoka yemabhunu. Hondo yatinayo nhasi uno iyi haisi yachamisa kana yatsvangirai, kwete
ihondo yakakonzeswa neZANU PF kubva 1980. Vanhu vari kungochema neZANU PF. That's why uchiona kuti vanhu vazhinji vakamboda kutanga kuita sokunge vasingawimbi neprogram yese iyi. Tikahukura takawanda tese kuhukurira nyaya yekuti vanhu vanzwisise. But chokwadi, I'm telling you, vanhu vazhinji havawimbi neZANU PF nyoka yemabhunu because of more decisions dzakaitwa nenhengirikini, decisions dzakaitwa neZANU PF asina kubudirira, program asina kubudirira. How many people were killed through ZANU PF? Zvese umbavha hwese hukiitika iZANU PF, not opposition party. Haisi yehondo nganyika. Kana izvozvo hondo yatinayo yakuitwa toito yese iri kukonzereswa neZANU PF. Saka hatidi kuti sembato iro rirambe richikonzeresa maconfusion munyika. Maovheti ari kumira akamirira nyika yose, haasi kumira bato 1. Ivo vanana Gezava vari kutaura vari pakati nepakati, havasi kusarudza. But hazvitadzi kusikana kuti iwewe nyoka yemabhunu wakabuda muZANU PF, vachinogure vakabuda muopposition party. But tese takasangana pandima kuti tikurudzire nyaya iri kutaurwa nana Baba Geza. Saka chokwadi chiripo ndechekuti varume, hatidi kuti mutakurire vanhu musaga pane programs dzese dziri kuitika. Onesai vanhu pachokwadi, noti kuti vanhu vanopesera kufunga kuti maakutengwa kana kuti maakuvharwa. But zvinenge zvisiri izvo. Saka nyaya dziripo ndedzekuti onesai vanhu kuti tese hasha dzaunadzo nyoka yemabhunu nechiki dzaunadzo ndo dzandinadzo inini. Ndo dzinana Chipeneti, ndo dzinana Masese, ndo dzinana Bharaziro, ndo dzinana Mapengu, ndo dzine vanhu vakawandisa hatingawapedzi kuvaverenga. Vana Tete Ballistas, Jojo navamwe vakasiyana siyana. Saka chokwadi chiripo ndechekuti isu hatishore maleaders, but chokwadi chiripo kana iwe nyoka yemabhunu uri kudhuze nemaleaders acho iwayo, vaudze kuti kwaina vachinogurei. Please musaita pfumbwa dhororo. Udzai vanhu kuti vanhu varege kutanga kupanana mashoko asiri iwo, tirege kutanga kuita basa futi rekutendeutsa vanhu kuti pindai chechi. Kana muchimisa vanhu kuisa mabheki vanhu, ipai vanhu muono unonzwisisa, unotambika, wakakwana, wakajeka. Nokuti tese tiri masoja tiri kurwa hondo iyi kuti ibudirire. Saka ngatibatsiranei, asi information ngaive inogutsa vanhu vese. Zvakaitika rimwe gore, vana Comrade Geza vanozviziva izvozvo. Smith ati ngatimise hondo titaurirane. Mapato maviri akanzi ngaise zvombo pasi, ZANU Forces neZAPU. Vangomo vakati no, ZAPU ngavamise zvombo pasi, macomrades. ZANU Forces ikaramba. Mugokwe imo muya makabhombwa vanhu imo muya mugokwe. Macomrades akabhombwa kuya. Vanhu vanzi vari kuya kuzogarwa pasi taurirana, vari kupari zviri kuzoigirwa chichi kuti ndini nana Smith. Vangomo vakabvuma. But Smith wakauya ukabhomba vanhu, ukabudisa shoko rokuti maifungidzira kuti imana from heaven. History yemugokwe yakaitika munguva yehondo. Saka ndiri kutaura ndichiti macomrades kana muchimisa hondo, musangoti macomrades ari parod mungoti stop ho. Udzai vanhu zviri pajekerere, zviri pachena, chakonzeresa kuti chigurwe chiteme, kuti vanhu varambe vari wakaholda, vakasimba moyo. Ndava tinofungidzira kuti tikachesa zvombo pasi, ko tikawandirwa nomuwengi, tikazonzwa yapane imwe nyaya yakutaurwa futi, muwengi atinyangira. Vamwe tinopera kubhombwa, vamwe tinopera kufa, vamwe tinopera kuurayiwa, tisingazivi zviri paground.
ndinokumbirisa zvikuru kuti kana vane nzeve vachinzwa magrupu akasiyana siyana ndibaba vacho inogurei handishori urongwa hunoitwa navageza kubva pakutanga even vana Chiwenga, but ndiri kutaura nyaya yekuholda wani yaitika iyi. Inini washemu nayo handiza kuinzwisisa zvakanaka nekuti yangoita chigwigwigwi. Ngaiwe nyaya inojekera nyika, inojekera vanhu, inobuda pachena zviri straight. Nokuti tese we are hungry now like lion. Ninokutenda mazvita.